iwe ndikutokuudzai sande ngatiendei manje kwakaipa genga ndibodi kunyeperai aiwa papa ozo ndotakushaundeta sei napapa senge kwatiri susu vakadzi papa kana wakubata vanoita kunyatsokubata unozoti kakubata kamwe kaikai aiwa papa vakaipa papa kuseri manje iwe unozoti papa kamurovero papa vanorova urunzwa papa vanokurova papa vanorovera kumberi chaiko unzwa papa vanokutora nokusvitsa kule pese pavanorova papa ka ndonyatsonzwati aiwa pararohwa apa ndinozvifila kuti apa rarohwa apa papa vanokusimudzira unonzwa ndinonzwa kakuchema so kachibuda mandiri kakuchema kari soft so aiwa papa ini papa vanondigonera ngodinyeperai papa vakaipa ndoshaindoita sei napapa urunzwa papa unotsvaka unonzwa papa vanokusimudzira so unosimukira so kana papa vatanga papa vanorova mahours vanorova papa kana vatanga havaregedzi unzwa kana vachitanga havaregedzi noti marevelations acho ka anenge akuti akunaya papa kana kurova shoko aiwa shoko rapapa aiwa papa anokuva papa akaipa rine kadzati so shoko rine kadzati thing so kekuti woga unyazwa kuti ya naimi ndokama muchirovera aiwa nasika kari strong sereka aiwa kakaita but papa here aiwa iwe papa chimudziyo papa uzoti papa ndakatanga kutaura zvapapa ndinonzwa kusvika unozoti vanokusvitsa so papa you have to come and see papa wakanzwa nani aritaure